Titi ndiweka unotipedza. Zinza reduka waripedza. Vana veduka wavapedza. Titi ndiweka unotipedza. Vana veduka wavapedza. Zinza reduka waripedza. Kitiwe, kitiwe tiregerereo. Kiti maiwe, kitiwe tiregerereo. Kiti maiwe, kitiwe tiregerereo. Kiti maiwe, kitiwe tiregerereo. Timbo kudzao vana vedu. Timbo kudzao zinza redu. Kitiwe, kitiwe tiregerereo. Kiti maiwe, kitiwe tiregerereo. Kiti maiwe, kitiwe tiregerereo. Inyaye kiti nembeva. Mbeva dzakanga dzapera nekiti. Dzakagara pasi dzikaronga. Zvikanzi choita seiko. Tarisai kiti atipedzawo. Gore iroro kiti haina mbeva yayakadya. Yakaonda zvinosiririsa kwazvo. Yakasara pazvo kuda kufa nenzara. Yakagara pasi ndokubva yati dhu kufunga kau. Zvikanzi ndoita seiko ndakufa kaini. Yakaronga zano. Kwakunokerwa tundebvu twayo tuya. Kwakutenga sutu. Kwakutenga bhaibhiri. Kwakupfeka sutu iya. Kwakutanga kufamba. Ichienda kuminda yevanhu ichiparidza. Vanambeva, vanambeva, tendeuka iwo. Vanambeva, vanambeva, tendeuka iwo. Vanambeva, vanambeva, tendeuka iwo. Vanambeva, vanambeva, tendeuka iwo. Ushe wekudenga waswedera. Uyai mupinde chechi yangu. Kuzereka neminana. Hakuna mbeva ichazodyiwa. Hakuna gonzo richazodyiwa. Vana mbeva, vana mbeva, tendeuka iwo. Vana mbeva, vana mbeva, tendeuka iwo. Vana mbeva, vana mbeva, tendeuka. Shewe kudenga waswedera. Uyai mupinde chechi yangu. Kuzereka neminana. Uyai munamati. Urendo chanonga koritemba. Urendo chanonga koritemba. Mari muchaiwana. Urendo chanonga koritemba. Chikuru muchechi mangu. Ureino chanonga koritemba. Machechi awandisa. Ureino chanonga koritemba. Ose ifeki. Ureino chanonga koritemba. Yangu yakanaka. Ureino chanonga koritemba. Vakadzi muchava wana. Ureino chanonga koritemba. Varume muchava wana. Ureino chanonga koritemba. Mota muchadzitenga. Ureino chanonga koritemba. Zimba muchadzitenga. Ureino chanonga koritemba. Zvikuru muchechi mangu. Ureino chanonga koritemba. Mbeva dzichinzwa kiti achidaro dzakakotonoka dzichiuya.
dzimwe dzakatiza dzikati imi tinofa tinofa inema kiti akatanga rini kuita mufundisi dzimwe dzikati aiwa pamazuva anowa chaiwo vanhu vakaramba kuteerera Noa vachikadzika naye ndozvakafanana naizvozvo izvi handei tinopinda chechi yake kiti akabvamira pamusoro pedhiramu zvikanditeererai ndini pasta wenyu kana kuti purofeti wenyu Kitwell mwari haadi mbeva yakaonda saka zvandichaita nezvekudai ndichakupai saga renzungu mumwe rake mumwe rake mogara munzungu imomo muchidya kusvika masimba mozouya kuno kuchechi toona kuti vatingaita mafundisi kana kuti madhikoni kana kuti maprofeti ndevapi ini profeti wenyu ndichange ndichinzwa zvichemo zvenyu vane zvichemo kunevo vakasimba munouya chipiri chega chega manheru kumba kwangu musauya muri vaviri dziya mbeva dzakanga dzichitya dzakamira chekure uko dzichinzwa kiti achitaura dzakatanga kuyambira vamwe wadzo dzichiimba varume mungwarire ndikiti munodyiwa varume musambokanganwe chokwadi mbeva dzakazara muchechi kiti akatora mbeva dzakakora ndodzaaigara nadzo kupurupeti akati tinzinai tinamate amen anenge achipedzisira kumedza muswe zvonzi kwatoenda kudenga akaramba achiita izvozvo pasevhisi yake yega yega kusvika imwe mbeva yati haa ndoda kuona kuti vamwe vedu vari kuenda sei kudengava kiti paakati tsinzinai tinamate iyo yakasvinura rimwe ziso ndobva iona kiti ichisvetuka chisvikoti tsvii pauro peimwe mbeva handiye suku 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 ichidya musoro uku ichikweva ropa kuti risadonhera pasi amen ichimedza muswe zvikanzi atoenda kudenga mumwe wedu chenjerai chakanaka chinouraya varume chenjerai zvaunoda zvinouraya musambokanganwe ndikiti munodyiwa chenjerai.